kuri kunaya saka kuri kunaya kudai guys for the people ndakambouya last time ndikatora mapicha tinawachi kuno taina kunototi tinagona kuti tinokwanisa kudzivhara zvinhu here takundikana kwakuchinaya kunoku advantage irikogona kune ivhu rakatange remujecha izvo ndotipanaifanira kuti tike zvinote kufara nekuti at least zvinhu zvedu zviri kusvika saka umo munoti paback filling saka ndikati zvinotoita setogara here pana magazira deita so ndinotogona nasimoye so kunoku patakaya last time papane kazasi kwese kubhekwa muri kuona uko vakakliniwa vakabhozama kutoka munhu akapinda mese umu kuna kwaune svina so akatema miti yese inga iripo apedza kutema miti yese inga iripo ndobva ndatokuina marinezi akati tifanira kuita back filling yeyu paitwe level so that patiri kuuya neuye nefila tosvika tinoisa mukati pekutanga isusu tiona taifuwa tipanda kuti sei paona kupinda 2 maroni saka sana sekuru bhendo ndatovati nokunotoni zvakusina muchagara muchiitei muchitiperekedzai kupi munoonawo kupi kunyatsime kunokunyatsime kwatiri by the way kuri kunaya nhasi it's just unfortunate I think entire country kuri kungonaya so ndo zviripo izvizvi saka first road redu rouya roflodiwa second road rouya toona kuti ichasarira papi kebhini ndeiyo ngamuri kuonai but kebhini yedu haina rufu munozviona kebhini haina rufu but panapa pakamboshandwa kudhara but pashonodhirabva paya project yambomisirwa panzira due to unforeseen reasons you cannot share anyway but at the end of the day you can see kuri kunaya indatonyorova bhegi raisei ranyorova imvureki but ndatomona ndoti hazvibatse because kunokona chikwanisa kugara jibha mamaita sei vaite back filling yavo yakakwidza atinitotangira ipapo saka ndozvikapara sana ndirega ndisvike because papa pane bhoho saka hatisi kuda kuti rori izopinda pane bhoho hatisi kuda kuti zvizotikanganisira mangwani saka ndozvo zvimwe zvinhu izvozvo harinyudzi harishedzi marori ari kungofamba ende ndatiri kuna sekuru bheni I wish ndainzvimbo yakaita sekuru ndoi yakairi kunotori because marori anongopinda anytime hamunozviona ma saka ngationa kuti achapinda sei panhimba papa ilindiwe rinoda kuti wakaumana vangu ngatingorisiyei takatotadza uri pasa werore saka roda kupaswa ringopaswa ringo marabhu asichingokandwa zvawo kana imomo so this is the house yakavakwa box yakavakwa box ndobva yasiwa papanzi so I see many people vachizonditi ndokusawo imba yangu iri pabox vachii kuti tizokwanisa kubuda nekuti imba ine inogona kubudisa zvakadini tinoona taka tasvika pasaidi because hauzivi kuti imba yakasvika papi payakavakwa so this is the house hakuri kuona kana raini ndopatiri kuno vaida kuzvakalama kamokuna kwese kunoku pamusha takatanga takakuuya mavune miti mese muno makaenda mudenga kana kamuti temai pese mokunya pese mapedza kunya pese moita mabefilingisa makomba edu ndo ayayo so ngatoramba kuwana ichiti kuti achadi handichiri kungoramba ichifamba ndaona pagratira pana basa so ndo zviripo zvamuri kuona izvi apo pakatira befiling avavo handiritonikamba kuti miti mese ukama nemiti munhu wakatomboisiya projekti kuchazongoti kana tatozopedza kuchazongopiwawo kuti pabefilling yakanaka but for the meantime focused nemamuri kuona mese munomu imba iyi zvose izvizvi hamunozviona takatoya kwese munomu moda kuiswa muhe maybe takati 2 malodzi maybe anoda kupinda 3 kana 4 I don't know amuna tacharamwa ndodzika futi saka ndo zviripo this is Sharon Chikomanzira Shema reporting from Nyatsime. It's raining today. There is nothing I can do. What can I do in this nation? I have to hustle. Saka iro rokuzama kuda kupinda ndingira wina bo ndona kunyanya kuti munhu asazodzika chete ndopa nenyaya kuti nyaya kusipinda uya kutonomwa pozona inini panhu vanhu vese ndinapindwa nechando nhasi bcause kuNorton pataenda kwakuchinaya chasonga pane makombera chisingasungi akapera kusvika vanga vakamirira mhino zvangu vakamirira tichicommunicate vangotuzwa kuti zvatoita tatoziva tikatovamirira kunoku bcause kuNorton ndaona kuti kukunaya hakutombopindika saka vanhu vatofunga asi ngavasafulodhira murodi ndozvatisingadi vanhu manje murodi ndo musingazoita vangofulodha vangokwanisa kuofulodha samwe ngavabhou
hapana chii chakashata. Panyanya kuti mapanda Kwari ndiyo yakavhara. Yakatitaurira takaivhura dhara. Yakavhuriwa. Kangainde mberi pavhuriwe. Woza akaramba achiita nharabho ichapesera kuna kutosonyura. Kana kutonyura. But iya ameno kuti ndofunga pavo. Nasi pepu washada, pepu pepu wagwadziwa zvakotakatoritora kochinyerera sika. Pepu wagwadziwa. Wagwadziwa zvobhari. Chini. Takatenga kumwe kupapedza na $5. All right. Chini. $5 plus peps. Peps ndakabva naye kuyekero. Peps ndakabva naye kuMalawi. Malawi means Bero means South Africa. South Africa means Zimbabwe. Yeah. So anyway, guys, for the people, zvinhu zvinosimuka. Jesus.